ine dzidziso ine nhungamiriro yekuti pagwarare upenyu. Ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori, topa kumatendo kuvayara shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Nyama zinokiwa ingazenya apa nitenderera mutizuka usina zikomero Toenda ikoko usina mitoro usina nenamo usina zikomero toenda ikoko sangana kundenga sangana na
Ese wakwanisa kuya kuungana chema mzukuru wangu Lee kana kuti zvekutaura kuwadziwa kwakanyanya urwere hwauri handakana kuzwa kana kuuziva ngazongosvika shokonzi mwana ashaya zvinhu zviri kundibata handisi kukwanisa kuzvigamuchira nazvitambira mwana wandikagarawo naye chimuono apo neapo zvitaurawo naye apo neapo asi chiitiko ichi vanhu vaMwari kutaura chokwadi pamberi paMwari hachina kundifadza ende chicharema kana kuti chibude chichatora nguva chibude mukati memwoyo kwangu ndasina tarisiro yekuti Lee angandisiye nezera raari nekutaura kwandaitawo naye zvinhu zvikundirwadza saka tongotendawo nevachera musha ndotendawo nevaigarawo naye nokuti Mwari vakuitire zvakanaka. Ndatenda. Tinoda kutenda amani shamwari dzakuzondibatsira kuchema mwana wangu. Handina kunzwa urwere hwemwana, ndakasugunzwa yavafoni kunzi mwana hakuchina. Naizvozvo ndine kubatikana kwakanyanya kuti ndarasikirwa naLee. Ronda racho handizivi kuti acharipodza ndiani. Ndine kushungurudzika kwakanyanya. Ndinoda kutenda vaigarawo naLee mwana wangu kuti makaita basa nekuchengeta mwana kusvika nhasi tava nekuparadzana naLee. Nevatipowo musha kuti ndichengetedzere mwana wangu. Ndinokutendai, handina mashoko akawanda. Ndine kurwadziwa kwakanyanya mukati medundundu nekurasikirwa nemwana. Ndatenda. Ndinotenda vabereki mandibatsira kuchema mwana wangu. Zvakawanda handina chokutaura, asi ndinongotenda kuti maita basa kubatsidza mwana wangu. Vanhu vese amani shamwari vandibatsira kuviga muzukuru wangu, nokuti dai Mwari vakuitirai zvakanaka. Ndatenda. Anokwanisawo kumirawo semukwasha waLee. Anokwanisawo kumira semukwasha waLee. Kana pasina inogara nehanzvadzi yaLee. Ndoda kutenda Mwari nepatisisa ipapa. Tinoda kutenda munhu wese aisa ruoko rwake kuti tigosvika patasvika panapa. Zvinhu zvinenge zvakaoma, asi tinongotenda Mwari anongopindira pazvakaoma ipapo. Vamwe tichadza kuwirirana, vamwe tichiwiriranawo tichingoenda mberi, zvinongoitawo pese pese.
asida kutenda Mwari kuti atisisa panapo. Regai titende munhu wese akwanisa kuuya kunoku. Nevamwe vazokoniwa kusvika zvavo asi vo vakaisawo maoko avo kuti vagowanika kuzorodza mukomana. Ndofunga ndo andingataurawo. Ndinoramba ndichinamata, ndinoramba ndichinamata, ndinoramba ndichinamata, ndinoramba ndichinamata, ndinoramba ndichinamata, ndinoramba ndichinamata, ndinoramba ndichinamata. Zvinyaoma tinamate, ndinorema ndichinamata, ndinorema zvikawanda, ndinoramba ndichinamata, ndinoramba ndichinamata, ndinoramba ndichinamata, ndinoramba ndichinamata, ndinoramba ndichinamata. Haleluya. Amen. Haleluya. Regai titende Mwari nenguva nemukana watapiwa sana mai valiwe kuchikoro. Isusu tiri vadzidzisi vepa number 5 primary school. Lii takamupiwa temu yatapa iyi, second term. Tine urombo kuti tichavalii vambouya. Tati tambodzwa kuti kune urongwa hwekuti mwana ari kunovigwa kumusha. Ndobva vambomira varipo ndobva vazodzokera. Saka tazotambira message yekuti mwana ari kuvigwa muno. Taona kuti zvakakosha kuti tidzoke tivige mwana wedu. Toda kukutendai muri yekwamuzarabani nekutitsigira kwamakaita sechikoro chenumber 5 kutipa mwana watakachengetawo tikararama naye mune zvakanaka. Handina chandambonzwa kune mudzidzisi wake kuti Lee anga aine musikazwa. Asi ndinoda kutenda Mwari neupenyu hwamararama hwemhuri yekwamuzarabani nemwana wakapiwa naMwari. Hanzi Mwari ndivo vanopa, ndivo zvakare vanotora. Haleluya. Tinzwe kugamuchira kana zviitiko zvakadai zvichinge zvatiwira, nekuti neimwe nguva tigotaura asi hapana kwatizvinotisvitsa. Chinongozikana ndechekuti Mwari vane nguva yavo. Zvakanzi chimwe nachimwe chine nguva yacho. Haleluya. Saka ndoda kutenda Mwari nenguva yatasvitswa pairi tina Lee. Inzwai kugamuchira amai vaLee, nguva yamakararama naLee ari mwana wenyu. Vana tezvara vose, veukama vose, nevavakidzani vose, tinoda kukutendai nebasa ratasvitswa pariri kusvikira nguva dzine idzi kuti tiuye tichengete mwana. Tinoda kukutendai neiyo inguva. Noti kana ndareva mutsvene Mwari varopafadzwe muzita raJesu. Amen. Mazviita Jehovha, tinokutendai. Baba vangu ndinonamata nekuda kwemusha wamagadzirira Lee Jehovha. Makataura kuti munhu wese akabarwa nemukadzi ane mazuva ake mashoma ekurarama panyika. Mwari mazviona kuti ndiro zuva ramakatara kuti Lee achafa Jehovha. Makaona zvakakodzera kuti ndiro zuva raacharadzikwa Mwari. Baba vangu ndiri kunamata, ndichinamata nekuda kweimba iri kuradzikwa muranda wenyu. Baba vangu ndiri kunamata paachasara pano kusvika hwamanda yarira. Mweya mutsvene ndinonamata, pana mweya akaipa ichauya pano kuzoshereketa panzvimbo ino. Hakuna mweya akaipa Jehovha ichauya kuzomutsa nzvimbo ino Mwari. Baba vangu muzorodzei muri masikati ano. Mwari ndinonamata ndichiti batai kudzinza kunobva mai, kudzinza kunobva baba. Mweya mutsvene vagamuchire kuti murufu murayiro wenyu. Ndaramba mweya kutaura Jehovha. Ndaramba mweya kutaura zvisakafanira, asi tizive kuti Mwari ndimi munotora, ndimi munopa. Mwari ndakutendai masikati ano. Patakuradzika mwana Jehovha, tinoti Mwari Jehovha zvose tinosuma maoko enyu. Kunyange mukati memba yake Jehovha taisa imi. Takutendai Mwari. Tinokutendai neimba yatakuradzika Lee muzita raJesu. Amen. Amen. Amen.
Kutoka mamita kama mfano mkabajo tu makabajo anmadi ndio cha chini mamita sangati nakata ile maji one Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Oh,